Vadiwa vateereri tadzoka zvekare nemamwe masecret. Ndakabata imwe voice note inotyisa inoshamisa veduwe zvichimboitirweiko. Regai ndibva ndaplaya voice note iyoyo. Masora seko mukoma zvinhu zvinozombowanda ukasvika kunomotangana kutarisana nevana nechichi. Saka confession yangu inini ndichaitangirira hangu, ndichaona ndotangira papi. Asi mukukura kwangu ndakakura ndichingetwa naGogo. Amai vangu vakazombozama kunditora kuna Gogo tikaenda kunogara navo kumaundarweni, vaivaticha. Ndichingosvika kumaundarweni ndairwara every day, zvandanga ndisinganzwisisi mukoma. Ndairwara every day kungonzwa kuti ndichitomuka so ndaigona kuti ndoudza mama wangu kuti ndisikwanisa kumuka, ndikunzwa mudumbu mangu mukucheka cheka. Saka ainga ndikuzviitisa kubva wandifosa oti enda kuchikoro. Ozotoona kuma 8 tichakotanga chikoro votoshedza kunzi mwana wenyu ari kurwara. Saka mai vangu vakabva ngoti ndikainditi sei ndikudzosere. Kukura kwandakaita ndaigara naGogo nemusikana webasa nemukomana webasa. Asi pakaita vakomana vebasa 2. Wekutanga ainzi Nyepi, handichaziva hangu kuti aibvepi, but anga ari munhu mukuru. Ndakutozonzwisisa izvezvi ndakura kuti zvaaita aindibata chibharo. Pazoita umwe futi, umwe wekuti ainzi zvezvokuti ndadzingwa kuchikoro. Aibva ndichingosvika kumba ndaibva ndatonzi naGogo dzokera kuchikoro, mukomana webasa wanzi mari inonobhadharira mwana school fees womusiya ari kuchikoro. Murodhi muya aibva ndibata chibharo, but inini kuti ndiunderstand kuti chichiri kuitika apa ndanyainzwisa, plus vaibva vandithreatena kuti ukangotaura ndokukuuraya. So inini neumwana ndaingotiwa hameno zviri kuitika ndaasingazvinzwisisi. Saka ndakazongokura hangu ndichigara naGogo vangu, and then ndagrade 5 ndopandakazobva ikoko ndikanogara naamai vangu. Asi mukugara kwandakaita navo pane zvimwe zvekuti unenge uchiona but hauzvise musuru because unenge uchiri mwana. Kugara kwandakaita naGogo vangu inini, Gogo vangu vaiti every year vaihafura munda kuti vaiti kana kuti this year ndikurima kusaidi uko chete. Utoona kuti apa varima padikisa, wega unotongofunga kuti this year hatombozadzikana dura. But Gogo vangu vaiharvesta, ende kana vaharvesta vaitengesa matani nematani. Pane tsvakira itouya umwe murume svangotori customer yavo ndiye avaitengesera chibage. Saka ndiri mwana zvangu pandaigara ndingofunga kuti Gogo sei vari kudese, sei vari kutengesa chibage chakawanda kudai. So every year vari kukamura munda, because takazopedzisira tisina mukomana webasa, vachingoenda vakomana vavo. Saka vaitohafura kozi navo vaiti andonzwa musana chichi. Saka kugara kwandakaita navo mino kuzoudzwa kwatakaitwa nababa vangu vanondizoti kubva kwawakaita kumusha amai vako ndo vanga vafamba kozonzi mwana wenyu dai maita sei, dai mamubvisa kumusha. Nokuti mukasamubvisa anyazoita chitopota, nekuti ambuya vake vada kuti aite mabasa avo. Amai vangu ndopakandibvisa paya tingetanga kugara navo kuHarare. Life yanga iri right, handiri kunyepa. Then amai vangu vakazongotanga kurwara, vakarwara nda form 2 ndakapepa amai vangu zviya zvokuti ndandiri form 2 ende ndandiri mwana wekuti ndandiri mwana wari una amai vangu. Saka ndaiema zvekuti ndaitozoti chero chandada amai vangu vanondiitira sei vanondiitira. Saka ndaiti ndichibuda makiseni kuenda kuchikoro ndaisiya ndavaitira porridge, ndora vanozomuka vavodya iwe mapo vanenge vamukira ipapo, but vairwara. Ngoma handidi kukunyepera ini kusvika nhasi zvinondirwadza kuti ndanga ndiri mwana amai vangu ndakavapepa
vana sisi vavo vanga vangori taigara kubudiriro 5 sisi vavo vanga vari padhuze nepadhuze vana sisi vavo tu asi ndakapepa mai vangu for about a month ndichivapepa ndiri 1 ngoma mai vangu vairotomuka zvavairotomuka zvandanga ndisinganzwisisi zvekuti vaiti vakatanga kutaura so manheru even mumba mataigara mamusina ceiling saka vanhu vari munext vaiti zvatakochi chiri kuitika pava paya ndopakazoya sisi vavo vakazovatora tikaenda mumba kwasisi vacho ngoma ndikanganwe munamato wakaitwa naamai vangu the night before vashaika pane 2 days before vashaika maigiranga nditi weurare namama wako ndovanenda ndikanorara navo vachaingondireza kuti mama vaita sei vairamba vachingorotomuka zvakawanda ndobva the next day obva watondichinzira nzi uya kuno ndobva ndaenda obva wati uyatinamati zviro zvokuti vakangobengenuka so vakaitononge munhu anomoswa nzi yatinamati vakanamata munamato zvikanzi Mwari chengetai mwana wangu kana ndakufa kudai usondozoni mwana wangu achatambura ngoma vakaita munamato kuti handina kuzviisa mumusoro but zvangu ndinetsa kuti mama sei vari kutinamata vachindidonza bidza vachiti uya manditinamati because ini ndaitoshandiswa chikovaita zvazi zvanomose mangwana acho ndopakazonzi amai vangu vashaika ndandiri mwana hapana akuchadaiziva mini ndakazoti hangu ndapedza kunyora form 4 ndakazochengetwa hangu namai guru ndapedza kunyora form 4 ndikabvako ndakaita zvokutiza ndikaenda kugara kwababa vangu kwababa vangu ndokwandakazodziona dzese nekuti ndaiti dzimwe nguva kuti ndikamira panze ndisikana plates ndaingoona rima ndisangaunzwa musoro ndikangonzwa musoro iwoyo ndaiva ndatodonha ndoigorera kana 20 minutes ndakanyarara kuti saka mafirst days vanhu vaishaya kuti chii ndobva ndazotaura ndakati inini nguva dzandinoita se dzandinongonzwa dzungu ndopanotanga kuona reva ndopera simba ndofenda but pande ndakafenda ipapa hapana chandee ndichimboona vanhu vachonditi uya anozviitisa iye pamwe unenge uine nzara ndikati ewa zvinhu izvi zvakaita se zvakatanga kubva kudhara but inini hangu kuti ndaningoriwo mwana ndaingoti pamwe ndino hangu pamwe dehydration because mukukura muvhele zviriko zvokuti unodehydrate so ndatigarei baba vangu zvinhu zvaimbosunga zvambovhura zvombosunga asi baba vangu vakaita maaccidents ndofunga 3 maaccidents iwayo mota ndo yaiparara ivo vaibuda vasina kana scratch mazuva iwayo vanga vari CEO munemwe kambani so vakangofaiwa havana kuudza kuti akufairira takwanira bosvaiva kufaiwa vazodzifambira nyaya dzacho vakazomboudza kunzi hamba dzenyu hadzisi kufara nedevelopment yavavaita se yamaita ndosaka izvezvi munoona kuti mota chete ndodziri kuparara havasati vakudai bibi mota ndodzavari kuda vada kuparadzai kuti kudzokere chii back to zero vabva kuti abo tafamba neupenyu paya saka tete vangu inini hanzanzi yababa vangu munhu wekuti vakakufonera nyangwe ikaita missed call yako ukavadaira mangwana acho ziva kuti you are going to have the darkest day in your life zvandiri kutaura ndakazvionera ini pachako baba vangu inini vanga ine kambani yavo saka vaita zvekushandisa matablets for maelectronic questionnaires saka vakatonditi dai vaita sei dai vachaja matablet
taita se kuitira mangwana and then utarise mainterviews ese kuti ese ari kuvhura here ndobva ndati allright ndobva ndavachaja matablet ayo bva atozara bva ndatovhura mainterviews ese ndikatomacheka ese ndikati zvese bo kuma9 takaona tete vava vachibhipa foni yababa vangu vangoti iwe uyu munhu uyu zvaadaiwo so mangwana handina zvandiri kunoita ndobva ndatoseka paya tikati pamwe wangu kufuga iwo sehanzvadzi yenyu vakamuka mangwana vaenda kubasa paya kusvika kufield hapana tablet riri kubatira ise matablet ari kuti 5%. Interview haisi kuvhura vabva vadzoka zvavo kumba ndikatovabvunza ndikati komba kuri kudza kudzoka hadziko nhasi hanzi ubva watotanga ndi pamhosva zvikanzi iwe ndezuro wakatarisa matablet ese ukabachaja ese ndikati inga ndakakuradzeiwa ndaitovhura wadi wandichikuratidzai ukazoti asi patazogaya pai ndikati ndezuro makafonderwa inini ndaifanira kuenda pandaifanira kuenda kunoregister kuUJ ndakaomesirwa nevanhu zvekuti ndega ndaiona kuti ndakatombopotsa ndazi ndaenda kunodzidza kuZimbabwe nokuti ndaiti ndichida kuregister kombiyuta yemunhu yaibva yaita down saka ini zvaingondinetsa kuti kosei pese patinoenda kana unogona kukudza kuti magesi aenda pane mandakazodzokera pekupedzisira zvikanzi iwewe une receipt repermanent residence toda certificate racho ndakati haisati yabuda but I'm sure receipt it's proof yekuti ndakaapply zvikanzi aiwa hazviti vakatonditira daro ndakadzokera hangu kumba ndakandodza zvikanzi ati ationa tete vako vakaita sei vakafona nezuro saka kuregister kwavo kuchadetsa ine mazuva iwayo mbuya vangu chaiva vaifona kubva kuZimbabwe every day vakadii mwana wangu chichi vachitaura nababa vangu my last words avo paevery call vaingodzwa saka makadzoti musikana ari kuenda rini kuchikora saka baba vangu vazoona kuti zvinhu zviri kuita sei zviri kuramba zvichikotaurwa vakati handosaka registration yako ikunetsa tava ipapo vamwe mainini vangu tanomwenda kuZimbabwe zvezvo kusurprise vanhu but havana munhu wakaudzwa kuti ndikuenda kuZimbabwe bva wangosvikirira bhazi ravo bva wakuendawo kumusha vachisvika pabhastop vakasvika vakamirwa nevana nebhara zvikanzi ko ivivi muri kuendeipi vana vakabva tarakadzi tatumwa nagogo kuti kuti sei tutambire matumwa nagogo kuti kuti tambire zvikanzi vivi tete diki hanzi mune gurosari makareberwa saka ukuzoti vakagopererwa vakazoya vachitudza taakutoseka nezvaya choti asi imika zvamakaitwa paya kuzi vakabva tarazvakanzi handife futi ndakadzokera kumusha ende nanhasi havasati vambotsikako saka zvipi yekuti ukada kuzvitarisisa vanhu vane zvinhu zvavo ende pese patinoenda kumusha tinoti kana tikarara torara mukicheni navo gogo patararira ipapo hatina chatinorota tichingorara usiku hwese pakati pakati ja tozomunga kuma7 tozopepusha zvokubengenuka kuma7 gogo vakutaura panze saka zvaimotinetsa kuti sorry sei tichirara kunge vana kudaro and then rimwe gore atondiwo last time ndakasenda kumusha nababa wangu iyoyo tiri mulouis trishad takaita accident tinongoita accident mota yakangolusena magiya bongo vatoti mota iyi ndaita se
ndakaendesa kuservice nezuro kuseya kudai panatogara 3 days ichigadzirwa bota vatasumuka tobvataenda saka takapfuurira tikaenda kuHarare kumba takudzoka machi takuda kudzoka kudo kuti aiwanzoti atakudzoka kusazotanga takupfuura nekumusha tichiona gogo tiri munzira takutopinda mumasvingo vhiri rakaputika Bongo akatoti imi zviri kuitika munzira umaenda ndisozvinzisa ubva watori chijamani riwa yakozwa kugara wawa nespare uye abo tafamba paya tasvika kumusha takararapo one day mabwana acho zvikanzi ndakumhanyira vanhu vechikoro saka takuita sei takuenda takutoda kutopinda mubota takutogadzira kuti gogo akabva watishedza zvikanzi aivadzokai mukicheni vaitinamata vakatanga kunamata mbeya vangu zvikanzi Mwari bvisai accident muroad zvisimbi zvakaiswa muroad zvinokonzeresa tsaona bvisai ndavasunungura nekuti vauya kunondiona nemhuri yake havana kutarisa uipi hwangu asi vauya kunondiona sungai mavhiri ese akasununguka dzese simbi dziri pamota dzisungei vafambe zvakanaka kusvika vadzokera kwavari ende musunungurei pabasa rake mune zvaachaita zvese kana paine chandandakaita inini ngaisunungurwe mwana wangu ndiye achatichengeta nekuti ndazviona nhasi kuti anogona kundichengeta ndochandaishuwira ichocho kuti anditengere grocery andisiyire mari ende ndozvaaita nhasi saka ndakusunungura ngavafambe zvakanaka munzira ndoda kuti chese chandandakaisa murodhi ngachibviswa vafambe zvakanaka nemhuri yake vakataura vasikadzi Mwari inge iri shuwiro yangu yekuti vachibva kusouth ikoko vasati vasvika pabhodha vaparere vese nemhuri yake mumota imomo itsve vadhumwe negonyeti vakataura uzoti pane zvokuti mune muchiti vari kunamata ende vari kupika tese takavhuramba isoso tikatarisana so tikata ndosaka vatachaje maaccidents buru tachikosaka nezvakawanda wanda murodhi vapedza akanombonyara chifambai zvakanaka vana vangu hafambai kuchiri kwakachena murodhi makachena hapana chinokuwanai saka tese muzoti tese takangofurisa hapana kana akataura nezvayo kusvika tasvika kuno munhu zvangu akanyarara tikati chirudzi chiri kuitika ichi saka zvakaoma zvemumadzidza izvi asi kubva ipapo handiri kutepa baba vangu vakasvika vachiona contract yanga iri 400,000 but yakalasta for like 6 months vakatora zvikanzi unoona munamato mubereki unoshanda tichitofika asi haya zatosangana nazvo zvakawanda baba vangu inini vakazoshaika 2017 imonyaya iyoyo munoziva kuti vanhu vanenge vaine majana avo asi ndichazoya hangu naye rimwe zuva zvakaitika nezvekuti pakatotanga kuitwa maarrangements efuneral neburial isusu vana tisati tasvika kuzi vanhu vakawanda vanga vari kubva kuSouth Africa vakabva vabvunzwa kuti madi mamirira vana vake vasvika vaida se vamboonawo baba vavo kana kuti bhokisi vamborarawo vakarindira bhokisi rababa vavo muzukuru akabvunza akapindura zvikati kana imi muchiona kuti ndozvamuda kuita isusu regai tisuduruke tidzokere hedu kumba kwedu kana muchiona kunge ndimi hama dzachostereke muzukuru abva ati ngenzera zvenyu ndiri mwana wemukwasha baba pakauya mapostori kozi itini baba vangu vangwa mupostori mapostori aya akaramwirwa zvikati kana muchiti ende wenyu chitorai bibi mutumbo wacho munoviga imimi musazozvitsvaga vanhu vakangoti zvinooneka kuramira zvida ende vakazotaura vakazowirirana mukuona wangu wakaita kuya mangu wakazochemwawo pachipostori havana kana kutombopedza kana one day ngatiende
Atende kumusha munhu ari kuvigwa mangwana apa chiri murodhi. Ndikatomufonderawo umwe muzukuru soni chako zviri kufamba sei ndamboedzawo kutaura asi vanhu vacho vatodya bhodhwe vatotoda zvokutora hamwe vatomborongedza mabhegi vachiti kana tochida kuita maarrangements takubva pano toenda imi ndimuchamuviga. Ndikangoti saka ndichatokwanisa kuti bhabhai kuna baba vangu saka zvosvika makuseni kumusha uya kana tosvika vanhu vakutoita maarrangements ebheriyawo chichi takatongoitawo laki takangosvikawo makuseni handei pabhodhi vhiri. Baba vangu vangu akafundungwara akaisa muromo pasaidi saina vangovatarisa so pandakazviona ndikava ndati ndikuziva kuti sei vakafungwara vanhu vanongaita sei vanenge vaita zvavaita ende vanga vakafuta mubhokisi imomo zvokuti vanga vasiri munhu mujaindi uyayo but mubhokisi ranga rakazara. Ndikaona kuti munhu ane shungu. Vakavigwa baba vangu tapedza kudaro vamwe last bone mama vakabva kuti vana vangu mese chiri tsvaganai mubva mapinda mukwandamiri muende kubva kwangu kumasvingo kutauni nekuti panapa handisi kudai panhamo panapa unokuvadzwa. Tikatokombinera tikati akuadzida kudya ande munotsvaga chekutenga chemujerera asi endai bvei pato patatounganidzana tese patapinda mukwandama patapinda parodhi tingoti tichingopinda mutara bayafa tikatoseka tikati ako ise iri kufa kwadau chichisinedzara todotsvaga chekudya nadhiraivha tichitoseka paya tototi unombozva kuti mota yangu haife zvekudaro because ndakabva kuitenga manje saka haimbofa patatokoseka kapaya bazongoitry after some time yobva yabatira tatofamba ndovunga taingofamba kana 20 minutes yobva yanyarara gonongonyarara for an hour tozoedza futi saka isusu tatangutoita majokes tokuti uyu munhu atiri kufamba naye uyu chatongosara kuti munhu ati ndanetsa tichitoseka nadhiraivha chiti aiwewo kana unezve zvakutaura zvakanaka kozi isi toda kusvika kwatinoda kusvika. And then bada yangu ndopaakazofanira abamnini achivaudza kuti abamnini asati asvika chichi kwakutosviba asati asvika but iri ungofa ichimuka. Vakabva vangoti wondo zvanga zvichirehwa tikati kono zvanga zvichirehwa zvipi tikadza gogo vandibvunza vakati hanzi ko vazukuru varipi vana vemufi varipi handiti hanzi ndavaudzwa kuti vanhu vana ndavaisa mumota ndikati vaende kutauni hanzi gogo vangoti saka vaenda vasida kundioneka vachafamba rwendo rekabha ndizvo ka 2 hours tiri munzi 70 hours tiri kudzira kubva kumasvingo kumusha kusvika kutauni. Takazosvika munovunga mumasvingo mutauni kuma9 kwatosviba but aenda kumba paya tomatagara kusvika nanhasi handisati ndamboenda kuguva rababa vangu takangori guma ipapo tese nekuti kumusha kachoka unotyisa kuenda kana ndenda handikwanisi kukuenda ndinotosvika kuti ndikaenda kuvaka ndinokora tsoka nekuti pane pange patakamboenda kuholiday stemother wangu akati ngatikline imba iyi yemarata zvatakaona imomo mamune mabhetibheti mamune mabvundurwa enyoka mamune tumaplastic twangu takasungwa twanga twine ivhu saka taitoseka chiti iri ivhu rakanongorwa ngemunhu saka zvinhu zvekuti even pese pataifamba taingoudzwa kuti Gogo vane nyoka ende nyoka iyoyo yakamboonekwa nemuroora mukadzi welast born hanzi akatosvika zvekuti wangoti arga ndisurprise amai vasvika pamusha vaona amai vasipo vatogara panze paya akagara panze hanzi nyoka iya yakatouya straight achitoiona yobva yatopinda padho saka hanzi dho iroro ndakatozorona patakaenda kozi ndaingoti ava vanowadzawa nyaya rakatochekwa so pakona yekuti inokwana kupinda neipapo dho iroro ritonde muri rinotoratidza kuti mune chinhu chihombe chinopindapo saka hanzi muroora ndakatya
adzidemurora ndakatya apa ndandine mwana mucheche ndangoti arikaitoratidza muzukuru kuda abai asi baba swika upano umwe muzukuru kumba ndaigara nagogo saka ndiye akasvika akaona asvika komba svika nguva isvika ndasvika kuchi banje dzaoreti gogo vakazodzoka paya akatotambira murorawo zvakanaka murora chi enda akonorara chi muimba yemarata murora akati gogo chi aiwa ndorara hangu nemi mukicheni saka ndaiwa murora mukicheni hamuna mubhedha saka iyo enda kupi rume yemarata apa murora roziva kuti ndomapinda nyoka iya ane murora wabhangu zvishingisawo semunhu asingazokwanisi kuzotaura kuti chi amai vakabata vapinda murumu uya muzukuru kubana ndomairara kuti akabva vatomuti manje unorara sei munomu ndezvirimo munosvikanza iyo here ndatoijaira irumi ndototamba nayo izvo zvinogona kutotamba nayo inogona kuzorara kana ba 12 ndoinotodivaraidza murora akati chirudzivo mangwana makuseni akafuma akati amai mwana arwara ndakumenesa kupi kukiliniki ndokutodzokera kwavakabvoita kupa kwavo nanhasi akatamburobo ndazviona nikubva ipapo anozobvira wambodzokera kumbosha zvakare ozovaita kuti izvo ndakaona ka zvikuru kokuzonditi hanzi ndinorara murumu iyoyo saka munhu wekuti anotya kupinda imomo so kubva pakashaika baba vangu upenyu hwangu ka wakapinda mudondo ndakabva ndadropa out of school zvakawanda ka ndingazorebesa nyaya asi mugore tichipinda this year ndakangoti handichadi zvekuita sei ndambobira kuenda kuchechi kozi panga kwamboita mutauro manaita 3 months dzese ndisingaendi kuchechi ndanatanga kurota baba wangu vachindiudza kuti iwe hona asi aini zvaingondinetsa kuti hona yei vandaenda mumasowe paya ndasvika ndichitongosvika svikanzi magona ambauya otherwise pamwe daita ikuvegai apa last year ndakamboudzwa ndomwe so ndange prophet akanditi amai imimi mukaona mararama kusvika pakati pegore munamate mwari wenyu mumunamatise muchazouraya nesuicide ndikatosika ndikati ini nemadiri andoita upenyu suicide ndingaitirei handidi kunyepa upenyu hwakangotanga kundomira sezvekuti vanhu vese vanenge vachingopomera zvinhu zvakawanda nokuti ndakambofunga kuti ndinoovhadhosa vaperidzi ndikambofunga kuti ndozvisungirira ndikambofunga kuti ndotenga mushonga wemakonzo madaizi wayo ka tofunga muna April ndandine masuicidal thoughts ekuti chiro mwana wanga aita kachima ndaingomutaridza soutondibhowa zvokuti kana shamwari yangu aigara akandigadha vachitaura kuti iwewe zvauri ine ndaigara ndichidownloada macodes esuicide ari mufoni mangu ndichingogugula kuti how to do the perfect suicide chichi saka ndingoita madaizi wayo ka ndanga ndatopindwa nemweya weyo wekuti ndizviuraye ndimwe ndaigona kungoti ndichibvawo basa ndaigona kungonzwa zvimwe nditi pinda murudhurwe nemota but ndaingoti dzimwe nguva dzacho ndaingozozvidzora so pandakasvika pamuprofita iye ndiye akandidudza zikanzi handisirira hangu ndakambozitaura pamashura asi mweya uyauya wekuzviuraya uri padhuze newe katai chokwadi nekuti chero kubasa kwacho murungu anenge achingokomblina nekuti dzimwe nguva unotoona kuti kana wakadiki but ndototi wachaya saka ukabva wandinamatira zvabva zvapfuura after 2 weeks vazondudza zvikanzi imimi handi vakatadza kukurei nesuicide izvezvo vada kukurova ine stroke hapana kupera nguva ndakati rimwe zuva musesande right side rese ranga rine chimwe chiveve chandanga ndisinganzwisisi
baratuti baratuti mwana wangu ndikati ndombora ndizoresoto batusika tsanza muda kutirasa pakasviba ndikati aiwa ndizoresoto ndizorasoto paya mangwana acho ndakangomunga gumbo rangu risinganyatsoumuvha zvakanaka ndopanaka vandatofonera chiprofeti ndikataudza ndikati zvandiri kunzwa kuno kandisozvinzwisisa ndopanaka vanoenda kwavari vakabva kutese vandireresa ndobva zvapfuura saka zvinoitika manje kana vapa chijana kazhinji munoona zvimwe zvinoitika mumafamilies zvamusingazivi. Ini mbuya vangu vanochinja kapu vanogona kuti varwara zviya zvokuti varwarisa pavanopora zivei kuti pane ari kupinda muhospital ende achipinda muhospital ndiye ari kufa because ivo vanozvireplace. So inini pane imwe hanzadzi yedu yaigara hayo kuno kuSouth Africa yaingoziraramira upenyu hwakewo zvikuru private asingatodzokerewo kumusha. Saka gogo vakanzi gogo vari kurwara vanakanomoti ngatikontribute mari tiendese gogo kuhospital ndikati aime hangu zvekufamily kwedu inangu handidi nezvazvo. Vachagara 2 weeks vachirwara vanazongonzwa zvikanzi vakunzwa zviri ndani vatodzosera kumusha. Ndakavana kutaura ndikatoti muna mutori mugroup ndikati mukuona ava mbuya ava vanzi vanani vadzokera kumusha pane Hwangu ari kupinda muhospital. Ndikatoti kune hanzadzi dzangu nevanin'ina vangu ndikati ndinokumbira kana makambonamata this is the time namatisai because mukaona one munhu hanzi ari kurwara ndiye ari kuenda mbuya venyavaenda vanochinja kapu ende akasike kutanga vachizvita pakashaika baba vangu ini ndo vakatanga varwara vachingopora baba vangu ndo vakazoenda apapa vakati vachingopora uyu mukomana wavo haenda. Saka isusu takangoshaya kuti chii chinenge mafirst days zvaingonetsa kuti waiwaone ndo vanenge vachirwara zvezvekutotanda zvekuti unototi haiwa mangwana togonomuka tisina mangwana acho ndokwaonomuka varaiti anenge asina kumborwara ndiye anoenda. So zvinhu zvokuti unenge uchiona zvichiitika izvo zvekutaura kwandiri kuita uko ndikutaura hangu kuti ndine flu. Ndakangotanga last week Thursday ndichingonzwa kuti mwiri wangu hausi kuita ndikaenda kubasa ndikashingirira sarangwe ndikaenda kubasa Sunday ndakaswera ndakarara ndichinzwa kuti mwiri wangu hausi tomboda kana chiitika kuti iflu. Monday makuseni kuma3 ndakamufamba ndichinzwa nzeve hanzina mborwadziwa nenzeve kudaro nemusana uyu chibandi ndakangoti pamwe iflu yabatira mwiri wangu vanenda basa ndichoze mulungu kuti andisota zvakanaka. Tuesday ndakaenda basa makuseni ndichisvika ndakatadza kana kudii ndichinzwa kuti ndakurwadziwa nemudumbu dumbu rangu ranga rakasviba mumasaidzi mese umu manga makazvimba zvokuti ndaiti kana munhu akandigumba so ndandisingadi kana kuti munhu andigumbe mukombe kuzi ndainzwa kurwadziwa ndiri mumota. So munhu mwe machinunza kumba ndaiti ikatsika hambo ndaiita zvokuridza miri kungameno mukoma ndakasvika kumba nezuro kuma4 ndikati kune mwana wangu ndikati pfeka hembe tinoita se tende tinonamatira. Mwana wangu akandudza kuti handisi kupfeka hembe enda wega badzokera mumagumbezi akandudza nerimwe voice rero kuti ndakashaya kuti ndakabvepa ndobva handiti muona mira riri pawadrobe handisi kurida ipapo ribvise. Saka imi zvangonetsa kuti ko munhu aringondiitira nharo dzisina basa chii ndobva uber ndobva ndaenda. Saka inini mazuva ano ndifunga ndatone 2 months ndaingonzwa kuti musana wangu uyu pane zviri kundifamba usiku ndainzwa kuswinyiwa ende waiswinya manheru
ende ndaisakwenya nenzwara dzaisashanda, ndaikwenya nebhurashu kuti zvinyatsonzukira. Usiku ndaigona kuti ndaimuka kana kuma2 ndotanga kugara pasi, so ndotanga kukwenya nebhurashu. Mukoma vanhu kana shamwari yangu akambonditi iwe hausati wakurwara here chimunotariswa, ndaingobuda rashi mumajoini umu inenge ichiswinya, ende rashi iyo inongoti kana 5 minutes ichiswinya ibva yadisappear. Sai zvangondinetsa kuti alright tomboti nokurwara kosei ichingobuda for a few minutes. Ndakagerwa musoro, ndinofunga ka 2 cases musoro wangu pa 2 different occasions. Handizive kuti chii chakaitika, asi pandakaenda kunoereswa nezuro vakabva vanditi muri kuona zvinoitika ndezvekuti mhepo dzekwako dzikaona kuti pana ari padhuze nyangwe asiriwe ukama dzinobatana, so vochikwataka vachishandisa chii vachihotspotana nowe ari padhuze. Vakanditi pamba pamunogara muridzi wapo akaromba, so uroyi hwekumba kwenyu kana vada kukuroyai vanolinga nevanhu vari padhuze penyu, ndosaka mazoona marwara kudaiwoso zvekuzvimba. Ndakakweshwa, I think ndakakweshwa muviri wese nemalemoni nesalt, vapedza kubva ndigesisa nemukaka. Mukomana handisingagoni kana kudya kana chii, kubva makuseni ndakangomwa mukaka wekuti bhodhi yangu iwanewo chekuti nanhasi ngagoni kudya. Ndichipedza kudaro ndopa ndakazotanga kutodya kutoti bengeni, even pandakadzoka kumba ndandakutonzwa kuti ndatoo munhu ndagonawo kuita zvinhu. Kumana handisingagoni kumuka makuseni nezuro, zvokuti mwana wangu chai ndakazopedzisira ndamona akusvitsva chikafu ega, haasi kundimutsa nokuti anga atoona kuti aiwa ava amai havamuki. Nhasi chazoitika ndiri kutobva kubasa, ndobva ndawanako ndinododi wangu vandifonera zvikanzi ndanzwa macomplaints emwana wako ari kunetsa pamba, ndikumbirawo utami end of this month. Ndikati mwana wangu anyanyonetsa aitei, zvikanzi yeye kubvira kudhara anga achingoitira musikanzwa. Ndikati kopesa apa waingondiudza wani uchitati uchinyarara, nhasi zvazvoita sei? Zvikanzi I'm just fed up. Saka inini chandagona kungoita kandangoti aiwa amen zvanzwikira zvaenda kakunoripota kuti aiwa uyu aita sei angwarisa. Saka vanhu ngatinamati pamwe nhasi dai ndanganda, pamwe dai ndisinaumborita voice note kozi nanhasi ndoziva kuti upenyu hwangu vari kunditsoma, handitokwanisa kunamata kwandinoita kumasoro. Ndakamboudzwa pane umwe mutumbi zvikanzi imimi amai imimi kunamata hakusi mwana yenyu, asi munhu wotyika kufa nekuti munoziva kuti mukasiya masoro munofa. Ndikati amen, ndochiprofita chandakapiwa chichona nanhasi ndinochibvuma. Ndikati amen ishe wangu, chokwadi kunamata handidi, asi kuti ndinotoziva kuti sezvo ndiri nemwana ndiri wani ndakasara ndichinamata apostoli, ndini ndogona kuvaita kuvakurira. Nekuti even vanhu pakapera nhamo yababa vangu inini ndakazoudzwa zvikanzi munomboziva here kuti kudzungaira kwamuri kuita uku pakashaika baba venyu, nhamo yapera. Vakatora huku yeblack vakaidetembera, chavakadetembera vakadetembera zvaisaro, vakadetemba nezita renyu, vakati kugara kwaichaita musango ichidzongaira isina chainoita, ichaita vana huku iyoyo ende icharamba iri musango haina chinobuda, ende zvoshuwa hapana chinobuda. Ndinokunyepera nanhasi ndinongodzungaira ndane vana 2 vana baba vakasiyana, ndiri kungodzungaira hapana kana chiri kubuda. Saka akatongonisa zvikanzi nanhasi huku iyoyo iri musango ende iri kungotenderera, iri kungoita vana asi inogara iri musango, ende kuti tiiburitse huku iyoyo zvinonetsa. Ndo panga panetsa madhezi wangu anga anyanya kunetsa zvokuti ndaiti chero kuhope ndarota baba vangu vachindiudza kuti
change running zvokuti inini pane muzukuru akazobva kuZimbabwe akati ndapiwa message nambuya vako. Ndikati message ye zvikanzi mbuya vako vati ukame hwedu wakapera musi wawakaviga baba wako. Saka ini ndakatanga kuzvifunga ndikati kuinini ndavatadzirei, handisi kutaura nawe. Asi pandakazoenda zvangu ndichinomubvunza kuti zvino mazuva ari kumborevei kana vachindiudza mashoko akadai so, because inini handitorinawo chandiri kubata muupenyu. Mari yandinotambira inongokwana kuita se kutenga zvinhu zvemumba mangu, chikafu nekubhadhara miti. Asi unotoona kuti upenyu hwacho kwauri kuenda unenge wakabatirwa tambo so tonge chidori vachikukontrola zvavo, vachikuona kuti uyu arapa uyu, vachikukontrola hapana kwaunoenda. Ndine dambudziko rokuti even kana ndikawana munhu anondida kuti unonyatsova munhu anondida ndinotomwe avoida zvachose, handidi kana kumuona. Pavanga vanyanya kunditsoma vachida kundiuraya, muprofita inini akandinamatira akandiudza zvikanzi amai kuti ndikumbire kumweya kuti ukuchengetei, inge ndakutadzirai, ndikakuudzai imimi kuti dambudziko renyu ndinoripedza, inge ndakunyeperai. Chamungaita kugara muchinamata kuti musaurayiwe, nekuti kudzinza renyu ndabvunza midzimu yekwenyu yatoti hatisi kukwanisa nekuti tiri kudi nesuwo tiri kutoshandiswa. Saka ndazokumbirira kumudzimu yekuhamai venyu ndo vachakwanisa kurwirai kuti murarame. Otherwise yekwa baba venyu musatomboikaudi vese vari kushandiswa. Saka upenyu hwekuti dzimwe nguva ndinomboda kurega kunamata, asi ndinotanga kufunga kuti alright, ndikarega kunamata vana vangu vanozoenda nepo ngoma mabasa ndinotombomawana. Ndakatombowana rumwe so anaishandira ndichimutingira akati nditi uyaite chipersonal assistant hangu ndokupa chited ndokutsvagirawo pated. Ndikati kuti but handina experience. Akati ndokudzidzisa haanozombotaura mwana mushandawo naye aindibhadharawo zvikudaro. Angondibvunza kanzi Saturday uri free? Akati and alright, tikuenda kwakati ndikwati kunoshandira. Ndikati ndaenda tokalkuleta ndikati at least ka500 kangu kezuva 1. Akangomunga akanyarara kubva ipapo handozombotaura neni. Saka zviko zvacho ndomboremerwa kuti saka tiri kuendepi ende ndichazoburitsawo chii, nekuti vanomba medu chaivo kuti titi hanzi pana ari kuita zvezvinhu, hapana. Kana vekudzidza chaivo kuti titi pana ari kuburitsa chakati, hapana. Hazazi dzangu dzinokuhasilawo zvekuti awane chekudya. Mumhuri medu hapana anoroorwa, ukaroorwa unoshaya bereko. Vanakomana vanomitisa nyika yese. Saka zviko zvacho takutombofaitira kuti tirarame. Otherwise kutoti kana marriage yacho ine handisakara hope, tangoraramawo kuti avedo Mwari chikuru ndadya vana vangu ndichichengeta. Ndiyo yanga iri confession yehanzvadzi yedu iyi vedu zviri mumadzinza umu zvakaoma. Vadiwa vateereri, ndizvo zvatanga takakubatirai muzuva ranhasi. Until we meet again, tongoti happy secrets and confessions.